Maita enyu adiwatari ndiri kuvimba kuti manyatsonzwa nyaya yekodzero. Nyaya yekodzero iri kunyatsotwasanudzwa nhasi. Tasvika muchikamu chiye chekupedzisira chatinongoswinya tichingoswinya. Regai nditange nababa uri kunze Temba. Mashoko aunoda kukanda kunze kumusha nekunze kwenyika dzakatipoteredza nedziri mhiri ekodzero ndei kuti kudi. Chekutanga ndoda kuti pasave neanoti ndiri kushanda ndindakamisa musha uno. Handiti nekuti chero uri wewe unoenda kubasa pano mwane basa rimwe raari kuita risinganyanyi kukosheswa navanhu vakawanda. Saka tese tine mashandiro atinodini atinoita. Chepiri ndoda kuti vakadzi muzvizive kuti yamunomhanya nayo yemuchiti 50-50 yakangoiswa pamutemo sekuti ndozvishoma zvamunokurudzirwa kunge munazvo. Faitirai kana 100% yacho gozi ndenyu makaipiwa. Asi mukufaitira 100% musatyore kodzero dzevamwe kuti musvike pa 100%. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye. Kuchirungu vanowanzoshandisa izwi rekuti minimum sezvataurwa nababa kuti ndozvishoma zvake zvinonzi 50-50. Baba vanogonawo kuenda pamusorosoro, mai vanogonawo kuenda pamusorosoro. Makunzwanana kwenyu hanzi mukunzwanana mukuda kufaitira ikoko kazhinji tinopunzana. Ndombouya shoko rimwe chete rakuda kukanda kumushafadzi. Ini chandinoda kutaura, chandinoda kuramba ndichitsigira ndechekuti munhu wese anozvarwa aine kodzero. Asi kunyange achizvarwa aine kodzero kudaro, ngatidzichengetedzei kodzero dzedu. Ndofunga hurukuro yanga tichinyanyoita ndeye vana. Vana kodzero, kana wakanzi une kodzero yekuenda kuchikoro, chiverengewo mabhuku. Kana wakanzi une kodzero yekuchengetwa nevabereki wako, chichengetekawo. Toenda kuna naamai, kana makapiwa kodzero yekuti munofanira kunge muchirapwa kuchipatara, ngachiendewo kunonyoresa pamwiri pedu kana taita pamwiri. Saka ndingangoda kuti shoko randosiya nderekuti zvoni munhu wese ane kodzero, asi kunyange uine kodzero dzako, pachirungu vanoti munhu wese une maresponsibility. Saka ngative tinochengetedza maresponsibility uyezve kuita kuti tisakwe tinozotyora kodzero dzeumwe anenge ari padivi pedu. Mashoko makukutu. Wese une chaunofanira kuita kuti izvi zvawapiwa izvi zvikunakire. Mashoko ekukanda kumusha maimbanga. Mazvita Mai Chisamba. Ini ndinoda kutaurira vanhu kuti kodzero dzakanaka. Kodzero dzinoita kuti tigare zvakanaka sevanhu vemuZimbabwe. Mwana kana achiziva kodzero dzake dzekuenda kuchikoro, kodzero dzekuti adye chinhu chakanaka. Musungwa ane kodzero kana achiziva kuti semusungwa ndine kodzero dzekuti ndiwanewo anondiendesa kumatare, ndiwanewo anoendesa nyaya yangu, chinhu chakanaka. Saka ngatizivei kuti kodzero chinhu chakanaka, hachisi chinhu chakaipa. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye. Kodzero dzinobva mukusikwa. Kana mhuka dzine kodzero dzadzo, handiti? Ndosaka muchiona vamwe vai mutoshamisa kuti vari kubata nyoka vagonoisiya isina kuurayiwa, handiti? Ine kodzero yayo yekurarama. Kana isina zvayakanganisa, handiti? Ndouya kwamuri. Varume panyaya yekuti vaburitsewo mari, mukadzi anenge asingaende kubasa, unenge wakati iwe hauende kubasa, ndini chakuchengeta. Saka tiri kukumbirawo varume mutipo kodzero dzedu dzokutipo mari inokwana, musaverengere muhomwe. Ndatenda hangu Mai Chisamba. Asi vanenge vachiziva yekuverenga muhomwe kudai so. Aiwa, izvozvo zvakanaka fani. Nekuti ndozvambotaurwa kuti pane mabasa amunenge muchiita zvataurwa naTemba zviya. Kuti munoziva kana ongororo yatakaita tikaiwana zvakanaka. Vamwe varume vanongotaura kuti vanoshanda. Vamwe vakadzi vakabvunzwa kuti handina chandiri kuita. Asi ukabvunza mukadzi womurungu kana womumwe anokutaura kuti I am a full time housewife. Nekuti kunyange muri pamba kahazvirevi kuti makagara chete. Muri kubika, muri kuwacha, muri kushandira mhuri. Saka hakuna asingashande. Ndouya pauri muroro wechidiki. Ini ndiri kumira kuvanasikana. Mudzimba umu ndiri kuona kuti sevanasikana tiri kudzvinyirwa zvikuru. Zvakafanana nekuti mumba medu tinenge takazvarwa tiri 3. Ini ndindega musikana, ndina hanzvadzi dzangu 2. Tese tanyora form 4 tafora pekutanga. Musikana obva anzi haasi kufanira kukontinye kuti acharorwa, achakamudza mhuri. Mukomana acharora, achakudza dzinza. Ipapo ndiri kutaura kuvabereki kuti sevanasikana ngavasatidzvinyirire. Ikodzero yangu kudzidza. Kana ndadzidza ndafoira, ikodzero yenyu vabereki yekuti murame muchindirisa kuchikoro. Nekuti handina kukumbira kuti mundizvare, makona zvikakodzera kuti mundise pano panyika. Tatenda. Mashoko makukutu ari kutaurwa nemwana.
ndizvozvo zvakangonaka. Vana havafaniri kusiyaniswa. Zvatinokoshesa ndo zviri mumusoro kwete, nokuti ivo vana vamunotarisira pasi vanasikana. Kune imwe misha yatomiswa nevanasikana, kune imwe misha yamiswa nevana vakomana. Mwana mananga chenga wose, hakuna risina mhodzi nhaye. Ndombuya kwauri muroora sando yapana amwene. Ngatiti ini ndaroorwa mumusha, toti mumusha mana Samaita. Ndaroorwa mumusha muya, ini nemurume wangu tawirirana zvakanaka-naka. Tichazvara vana vedu handiti, vana vanoda mazita. Murume wataiwa ukazvara mukomana ndichatumidzawo, ukazvarawo musikana uchatumidza iwewe. Tazvara mukomana baba otumidza zita, pamwe anotumidza zita rababa vake. Ndazvarawo musikana ndonzi ndichitumidzawo. Amwene wangu anova mbuya wemuzukuru wandazvara voti aiwa kana mwana yenge atopuwa zita rangu. Mwana uya azoita musikanzwa Mai Chisamba. Ndarova, hamudyiwi sadza rinopisa, wandirova. Mwana mukomana uya arohwa aita musikanzwa mumusha muya, ate zvaka votoswera vari kubhawa, havachauyi kumba, wandirova muroora. Saka handizivi mazita yekupa mazita evana ndiani, mbuya here kana kuti mai vakazvara nababa. Pamutemo isusu tataura kuti kune mutemo wenyika mukuru, pagoita mutemo wemhuri. Mutemo chaiwo unoraramiwa kwese kwese. Baba naamai varoorana vakwana kuita mhuri yavo, vakwana kupa mazita vana vavo, vakwana kumhanyisa musha wavo sekuda kwavo. Asi zvamazotaura izvozvo zvekuti dzimwe nguva mutsika dzedu nemagariro, asi isusu tinoti haikonai kuita zita rekupomeredza, rekumanikidzira, kuti nderangu ngaapiwe ramai, ngaapiwe ratete. Imwe misha unotokonfusika kuti vari kureva upiko. Mazita mamwe chete ari kungoita kunge chigayo chiri kungogara chichingotai mazita mamwe chete iwayo. Murume nemukadzi vane kodzero yekupa vana vavo mazita avanoda. Kana uri mufaro wavo vanogona kuti mai nababa, ana mbuya, ipaiwo vana mazita. Imimi vazvara mwana wenyu zvibvumei kana kuzviramba. Imimi kana muroora akanzi aramba zita renyu matotsamwa kuti harisi zita regombwe ka, harina kurwadza mwana zvekuti akaitirwa nhingi akagadzikwa parikuku akachema akanzi kana richingori zita izita cheteka. Nekuti inini ndonzi Rebheka kaini, kana vakapa mwana wavo zita rekuti Rebheka, pamwe havana kutomupa vachifunga ini, pamwe hameno shamwari yemuroora inonzi Rebheka wanditi ongonzi akapiwa rambu yake mazita akati fararira akazara kwese uko. Saka musabatikane zvakanyanya nemazita. Ndoya pamuri amwene. Okay. Ndatenda hangu Mai Chisamba. Ini ndinorisiyawo ndichiti hongu 50-50 ngaivepo, hongu mikana ngaivepo yakaenzana, asika zvinhu ngazvitauriranwe mudzimba umu. Amaiwo zvozikanwawo kuti amai kana vari kunoshava muri kunoshavawo muri papi, baba muri kunoshavawo muri papi, kuti zvisazoita mitauro mukati memba, nekuti zvinoita mitauro pamusaka pekuti iwewe mai unenge wakuti 50-50 wabudawo wega uchienda kwaunoenda. Mumba mazowanikwa mane nyama mane zvese, wazviwana kupi, watora kupi? Ini ndisina kukupa, usina kundiudza. Ngatiwanikwe tichitaurirana kwatinoswera, ngatipipanane nemashoko nemazano. Asi ngatiregei kupinza unhu bude chitsotsi mukodzero. Izvo zvazvechitsotsi izvo zvokuti manzi maenda kunotengesa kuBet Bridge mobuda muri kugoromonzi. Kana kuti baba vanonzi vakaenda kwakati wobuda vari kwakati, aicho chachitsotsi, hazvisi mukodzero, asi maita zvakanaka mazvisimudza. Ndakungotora muroora yabvira kare rimwe chete chairo, ndakufanira kubva pano nguva yedu yakwana. Mazviita Mai Chisamba, inini ndoda kutaurawo kuti sezvataurwa namai yedu akagara apa kuti kana kodzero yako yatyorwa unokwanisa kunomhangara. Kune vamwe varume mudzimba umo wakatooma musoro wokuti watoenda kunomhangara unotonzoenda kukodzero kwako wakunonogara ikoko. Saka ipapo hatizivi kuti panenge pakuzofambiswa sei, nekuti ini ndiye ndichidawo imba yangu, handichadewo kuti irasike, but mumba umu ndiri kuona kuti hamusi kugara. Chirega vangokupindura muchidimbu, mai mbanga mungapindure here? Sezvataurwa kunzi kuna ana tete, tinokurudzirawo kutoti vanhu vagare pasi semhuri vataurirane zvinhu zvakanakawo. Ndizvozvo munozakana toita zvinoendekaka. Ndozauti mubvunze iwo wanga uchida kuti ufambiswe, asi nguva yedu haichatitendedza. Ndinokuvimbisai kuti mukana inotevera tikawana mukana tichazoita padanho repiri tinyatsobvuraudza zvakanaka. Regai nitore mukana uno wokukutendai mese nouwandu hwenyu hwekuuya. Ndoda kutenda vatyaira chirongwa chedu zvakanaka chikabuda zvakanaka. Ndinovimba kuti imi mamutandadzana nesu mazvinzwa, asi mwoyo yedu inorwadza nekuti kana toita zvinoendeka
chiringazuva chaya chinokwiridzana nesu zvakanyanya. Tine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.